hope muchigadzwa dare mushure mekubatwa nechikomba anogara munharaunda imwe chete makarorwa here kana kuti pane kwaanobva? Pane kwaanotobva. Akatobva kumwe kwaakabva. Akabva kumwe kwaakabva. Kure kune rimwe dhorobha. Pakaipa. Hey. 0713-938-538. Mufana uyo haite tsumo dzekuverenga but anoita practical. Zviro zviedzwa mujaya akapfimba madam boss ne-airtime. Ikazomufonera back. Ndini Mr. Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kuguruve. Ngatibatsirei boss vari kuti ndoita sei. Ndiri kuziva kuti mfana uyu ari kupfimba mudzimai wangu. Ndine V11 handisati ndasangana naye ndoita sei. 0713-938-538. Zvikanzi na Peter hanzi ndini Peter Tangwe hanzi okay kanyemba murora uyu akakanganisa aisafanirwa kuvaudza hope dzaakarota ndiye. Okay, murora uyo aisafanirwa kuvaudza hope dzaakarota ndiye anonamata right kunona pane ari kukanganisa mamessages kupinda kwaari kuita. 0713-938-538. KB mukuru wangu vapfana vaunotamba navo ndivo vanokutorera mudzimai wako. Usavimba nemunhu chero baba denzel vaivimba namai denzel. Ndinonzi Petros Mavhaire ndiri kunoko Kobulawayo. Baba Isabel. Imi muchitaura nabosi avo kuburikidza nenyaya yakaitwa nemufana yokukanda shoko mudzimai, vari kuti kudini ivo pachavo? Bosi pachavo vari kushevedzera kuti ngauye pano ndimuona ataure neni, ngauye ataure neni. Waakambochinjana nemashoko achifunga tataura nemukadzi wangu nekuti asizokuudzwa. Ngauye pano nditaure naye. Inini ndagara ndichitaura takamirira National FM kuti kana ukakanganisirwa sei mukurarama, please rega kutonga wega. Handiti so chatisingazivi nchekuti kana kuri kuti auya anofanira kuenda ega ira kana anofanira kutopotera kana vasangana zvinopera mushe. Inenge tsamba yokupiwa nemapurisa kana yabva kukoti kuti enda unosevha munhu uyu wakakanganisira naye, haidi kuendeswa newe. Dai achizvinzwa mufana uyu anogona kutopotera kumapurisa chaiko kusvika kupublic relations oti ininika pane dzandaida kutana dzandisingasvikire saka pane dambudziko ravepo ndiri kugara ndakahwanda ndichitya kuti pamwe ndingangosangana nemuridzi womudzimai pane zvandakaitira zvakadai. Then bosi vaya vanogona kufonerwa vosangana kumapurisa votaura pamberi pamapurisa nyaya yoita sei yopera. Ameno nokuti ine V11 itori nyaya iripo kudhara. Haisiri kuti kana maenda kumapurisa mozombobvumira kuti sei muchitini ndini nekuti apa pane V11 mukadzi wacho akabvunza zvakare ari kuti hongu ndii. Dai chinzi mukadzi ari kuramba taimboti papo bosi maonero vakaita vakafungidza kuti mufana uyu ada kunitorera lapsusi yangu. Aiwa manje mukadzi nezvakaonekwa zviripo haizi nyaya yekutendereka nekubvunzana mubvunzo, itori nyaya iri straight. Kapotera atina boidi bonyongo zviwaneti muroora uyo arakanganisa. Shuwa ungafike pa nyumba pa amai wa Mamuna warota tinepo wakwauza kuti ndobva ndarota. Apo ndi munthu akanapatiwa na chikomba wakharisiwa dare pomwe nkhani yake chiri iwisi pirangofanana na munthu anenge achidwara na chironda wakutakula munyu wakwenda kathira pa chironda pamwepo. Tapozikorimbo kuti baje kubusa boyidi munoona akasikatozoti mama ane chironda. Vane chironda? Ukarera imbwa nemukaka mangwana inofuma yokuroma. Muridzi wemukadzi ngadedze mukomana uyu agare naye pasi obva amubhana zvamuchose kuwanikwa achitambira ipapo nokuti mukomana uyo okay ko panotambirwa pacho pabhawa here panoitwa nezvei nokuti pamwe pabhawa ka amai vari kutengesa mubhawa havangatadze kupfimbwa kana pari pabhawa mutsateri bhobho maitunga mainosa blessing mawire nobeti chabeta Israel Tembo Victor Katiyo Romeo Vambe Rufaro Kamanura na Esa Kanengoni ndinonzi Peter Zulu. Again ndipindure
rega ndikudze papa pane bhawa pane shopu pane butcher kana doctor varipo andi mazizwa uyezve ndiparika kuchambirana madhamu ava vakuswera ipapa vagari ipapo vanotouya sabosi right kuzoona zvinhu zvavo vobva vadzokera zvavo so mukomana aitoona kuti bosi vapindira ndo zvavari kuti udzewo kanyaya yamai denzel tiri kungonzwa vanhu vachingoti mai denzel chii chakamboitikako nendiwo ndiri kukonzwa kuti mai denzel nyaya chayakachirebei mhuri yezimbabwe okay mai denzel mudzimai akaroorwa ane mwana mai denzel vane murume mumba mai denzel pavakaenda kumusha zviri kunzi vakadanana nemumwe murume vakaita chikomba nditika vaita chikomba vachibva varamba chikomba chiya vachibva vazotanga kudanana neshamwari yechikomba right saka vakadanana nevarume 2 shamwari neshamwari plus wekumba wechi3 mai denzel vachibva vazoramba chikomba chechinumber 2 zvinofungidzirwa kuti musoja chikomba chini number 2 asi vaviri mai denzel wechikomba vaiita basa rokutorana mipikicha vasina kuita sei vasina kusimira vasina kupfeka so chikomba chechinumber 2 zvachakarambwa changa chine nhamba dzababani dzababa denzel mai denzel vari kunoku kuharare vabva kumusha kumacentral province kana tisingakanganise chikomba chiya chibva chafonerani baba denzel zvikanzi mudzimai wako andiramba mavhiri 11 aya mapikicha achibva akandwa kunani kuna baba denzel maona baba denzel vanga vane kufungidzira kwakamboitika kuti mai denzel vakambobatwa kumbare vane chikomba pavakaenda kumusha pane nyaya dzaingotendereka asi panga pasina umboho ndokwandaivaziva vachigara right so izvozvi pakazobuda mavhiki 11 mai denzel vasina kusimira nechikomba asi chikomba ndo chakafonera baba denzel kuti mukadzi wako andiramba kurambwa kwakaitwa chikomba ndo kwakazobudisa chinyaya so baba denzel vakazofonera hama amai vamai denzel hanzvadzi yamai denzel tete vachirekodha mai denzel vachitaura ndiwo mapikicha pamwe chete kane mavoices right ndo zvatenderera pasocial media ndo nyaya yamai denzel saka baba denzel vakaramba mai denzel mushure mekunge baba denzel vatumirwa kuti vaudzwa mamiriro enyaya nechikomba vachibva vafonera mai denzel baba denzel vanga vari kubasa vachibva vafonera mai denzel muri kupi ndiri pandiri pamukoto ndiri kuenda kumba baba denzel vasvika ipo mai denzel vanga vasipo vakangozobvunzwa kuti ningi munomuziva here mai denzel vachibva vatiza mumba mavanoroja vachibva vanopinda mumba malandlord ndo vachibva vafonera chikomba kuti chichabvondoka kunoko chikomba chibva chafonera baba denzel zvikanzi uri kutsvaka mudzimai wako atiza mumba ari mumba malandlord izvo kutaura kunoko idrama kani idrama vabaisambeo chikomba kufonera muridzi wemudzimai kuti mudzimai wako andiramba but yeah main actor ndiana nababa denzel ndio mamiriro akaita nyaya yamai denzel kana mukangonzwa kuti mai denzel ndio mafambiro ayakaita so baba denzel vakati inini handichade mudzimai mai denzel vanga vachinzi vachaenda kumba kwaamai kunoveka saidhi remuno muharare asi idhorobha riri muno muharare right inzvimbo iri muno muharare vakaipa 0713938538 regai timbonzwa ayo ma1 emusikana webasa uyo zvakaoma kb nabhozho greet